muri yeZimbabwe aiwa ZiG raro chizoluza value noti opo chimwono oyo aitaura masviko chiti zvataisimboreva zviya ndo zvava kuitika kuti aiwa ZiG aiwa value yayo yakutoramba ichitodzika iro risina kana mwedzi zvava ratombopinda zvamo mukutredhiwa sanambira mashoko ambutitsiona evidence yaprovena naopo chimwono pokapa ive vanokuti bo subscribe ulike utina on the bell icon nokuti panapa anouya anyora achiti anotanga posta receipt oti this is what we said would happen and that is what is happening now. This famous fast food outlet is using an exchange rate of 20 ZiG as equivalent to $1 sezvamunongoziva kuti ZiG raimbonzi aiwa to $1 rimboti pa13 and then takutoona izvi ratokwira ratova ku20 sanoendera mberi achiti I don't blame them, that is probably what their suppliers are charging them too because the ZiG's use is limited. It cannot buy fuel, it cannot pay for passports, it cannot pay for customer duties, it cannot pay for number plates, it cannot pay for flights on international carriers and many more. It means that the ZiG's strength is depreciating faster than the bond note. It is replaced within the same period of 3 weeks. Saka ndo mashoko ariyo panapa achitogwana upo chikuno achiti aiwa currency yavakaintroducer structured currency yeThe ZiG iri limited isingatomboiti saka masuppliers apamborina pawakambochaja maprice ari very little saka vachatongosunga rate kuti vakwanise kumita mademands avo. Saka muri Zimbabwe chimbotiudzai kuti munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa ZiG rariya ratova risk inotoona kuti macivil servants mazhinji ava kutopewa in ZiG. Saka chimbotiudzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pemashoko atakwa naopo chimwono. Pinai comment section medu saka ngano subscribe like turn on the bell icon.